Matambudziko ari kupanika, mhepo dziri kupanika. Zvinotidzora pamuro kuti tingoita vanhu vakanaka. Izvo zvinotibatsira. Tuya dzatinotonga. Tinotonga tiri kukutonga zvedu but uri tsotsi uri mbavha. Kuramba zvako asi mhosva unoita sei? Unoiziva. Kana takupai basa kuti endai munobata zvinhu kubva kumunhu. Hapana kuita matoksi batai zvinhu. Kana munhu akanyikirwa mukadzi wake nemunhu, haisi nyore kuti unonaka vhuwa kubest. Iri shoko rakarekwa nemukomana werati. Idya patsime rako chairo chairo. Mukuzvinzwa? Idya patsime rako chairo chairo. Idai vakadzi venyu chairo chairo mumba. Mukunyatsonzwisisa? Izvozvo munofanira kuzviziva izvo. Ivo vakadzi ava neproblema. Vamuri kuona kugara zvavo so. It's dangerous, vakaipa. Mafuta akauya mazuva ano yakare yamuri kuzora. Muri kukonzeresa imimi. Idai vakadzi venyu chairo chairo. Mukadzi, hakuna mukadzi akashata. Hakuna murume akashata. Pakusika kwedenga nonyika. Mwari asika zvinhu zvese panyika. Asika zvinhu zvese panyika. Akati ndandasiya panyika chii chakafanana naye. Zvikandofanira kusika munhu akafanana naiye. Haana kusika munhu mutema, haana kusika munhu mutsvuku. Asi akasika munhu akafanana naiye. Achireva kuti ndiye anotonga panyika papi? Pano. Nzou yakakura asi inotongwa nochi? Nomunhu. Saka itai zvakanaka. Zvakafanira unoya mudari munhu mubvudzi riri nyanda nonyanda. Uri chii kweyo? Urichi tikaverenga bva tinofanira kuverwa musoro iwa musoro yakanaka. Kana rakakura uri chikamwa zvakaita zvakanaka, hunhu muridzi wawo. Kuti mufanira kuuya kutamba tennis bhora muno mudari muno. Ndipaike story. Leo ndoda mukadzi wako makatora. Musoro changamira. Inini ndine mukadzi wangu wandikaroora kuna baba wangu wachipfuwa 2018. Takagara chikugara nemushi saka muna November gore rabereka. So 3 November kangopinda message ikasendwa naamai yangu ichinzi udza kuwasha vaisendera vachiudza madzina yangu foni yangu udza kuwasha kuti mazuva averengedzere. Saka message ikangota kuita kunongoita amai mazuva ese nodoti tangotorana tani 7 months amai ndakatangosenda mhando yemamessage yavo achiti nhasi 1 January 2019 masutu tichiri vapei. Saka ngoti padiki akupfuma kusvikana madzimai akanditi azina baba ndauda kumbe dzangu amai vazoenda mberi vachiti mukwasha wako mukwamba asi mukwasha unoda kuti haana mari. Saka masarira vasikana swabei atenda kunororwa kubhangeti.
saka ndopaka kuzopinda message iyo wamuswa 6 November kwakuseri ndo pakafona amai ambuya wangu wachifonera madzimai angu achifanira kurongedza ndatuma poshiya kuti aya kuzotora zvinhu zvave mubhinduro ndo amadzimai ndikawandizoti ndafonwa naamai andichi ndifanira kurongedza sisi wakuya kunditora mubhinduro ngati kokukanaka so achinza amene ndichandikangowaudza chiti ndikaudza nawe foni yatinganetsana ndikati pandikati mfoni yangu amuna kushandisa mari mune foni ere chikanzayo handina ndobva wandipa ndikati ndipeyo foni iyi wandipa foni iyi ndopandabva ndafonera kumba kuna vabereki vamwe sitogara pedu tege ndobva ndafonera ndikati varora venyu kunoku anzi vakuya kunotorwa saka munhu anzi amubhindura saka vasoziva kuti zvakamira sei kana kuchikunda kwauya munhu ndoanzi kuti nzwire pamwe chete ndo pakati aiwa chatuma chi muzukuru nehanzvadzi yako atete hanzvadzi yangu ini saka havazouya amai guru vaisisi vakatuma uya ndopauya akati bamunini muzukuru natete tatumwa nababa naamai vangu vaida kuya vega kwayotora chi mwana wavo saka vatituma iti mwana wedu akachikorwa shaya ndikati ndavataura vega madzimai angu kutsorwa kushaya kwakaita adzimai ndokwavatsanangura vakati tabvitidzana foni apa kunashe tabvitidzana foni apa kunashe saka inini ndikatovadziwa shaya tikatyoka saka ndopatikati pandabvunzwa ndikati inizwa ndozoti ndikati ndipoyo foni vawaita se varamba ndikati ndipoyo foni varamba ndikati mukuramba nefoni imwani masese moshandisa foni yangu alright zvamukuramba kuti sabate foni iyi chindipai phone number macontacts yangu ari mufoni wenyu ndozoti afuna foni iyi varamba saka ndadotora foni nharo zvezvi ndopakabva wandirapurirawo ndichibva ndadonha pamberi vakatikaranga rumaniro zvadaro ndobva wakabva wateerawo ikoko kunoti kwangu kukadzikira pane paseji chibari nemberi wateerawo ikoko wateera vatatora nguva tiri ndikati nditore foni vachibva ndidzvanyire vachiramba svikana foni yavo ndikazokundika kuitora yangu vaidonha maitora futi kana ndiko maurambira foni yangu maitora futi vanadotora yangu vanazotora yangu nesimba yavo vasara naye vakuda panze vagara pamusoko vaisa password ndopavasodzoka ndikati ndipoe foni vandipa foni ikasapoti ndikati maisa password ko ndikati haibloke achidhaya kwedu vanaita se ndakuvhura foni ndakubvisa line ndopakati chini pandibvisa vatora foni vabvisa password yavo vandipa foni tatogara takuseka ndimushemushe saka ndo nhava yakatsanangoita ndomaudza ndikati baba saka sisi wena ningiri nemuzukuru vakati imimi mazvinzwawo amai guru matumwa kuyotora hapana nyaya pamungatorere munhu atorere nzira iyi hapana nyaya zvakachinzi hongu ndapanzwisa hapana nyaya asi nawe iri kundeuti boko haram iri kuika tomira nesimba nekuda kuti vatoda vangaida kutoya vega kutora mwana ndazongoti chi rege ndiende saka vakatomira nesimba vada kutora mwana wavo vakanzi ndizvori munyange oreti mukatakura uri shungu dzomwana wodzikuda mukadzi madzeni saka taura hako pashungu dzomukadzi wako kundura mukadzi wangu pazodaro ndopakanzi chi nawe iripo bamunini kuti amai vati anchada nemwana wangu saka baba hapana marambiro ndinoti aufoni ndopandati nefungo ndikati saka amai vachiti vakabatira bva pakutanga nemadzimai angu achine pamuviri ndoti tikasangana mazuva pabradhi yavo tasangana ivapo pari panhamo vakabva vapfekedza madzimai angu uniform yechechi ndikati ndiko vachiti vakabatira nguva iyoyo baba vakabva vafona vachifonera maiguru vatuma kunzi uyai naye kunokuno vanozvigona vachibva vaisa meseji vaiti ibva ipapo nhasi muchiri kuitei ishi vakabva vabva vanorara vachakuona zvadaro tamurodi tichifamba zveni namaiguru ndikati maita zvakanaka maiguru maya kutona asi dambudziko maya muchienda madzimai angu aya ane dambudziko raanoita kuti tikarara muba usiku vanoita ngo vanosvisvina rurimi ita ngokara nemurume achijamba jamba kwara nemurume ndozvavanoita ndikamuti ko inda wakuita sei anoti hapana chandiri kuziva ndikati nodi mboenda kushandirwa anobva ndikati zvakatosvikisana pakuti ndikatogara masikati anga akubuda urume chi ndikatogara bari kuti koinda anobva akokuta noti nguva zhinji afara kugara chi pasina bro rese wakokuta saka zvadaro manje
tukanza mai good tukanza koinda kundinyadzisa so muninaenda kuchidaro so vachinzi ndisingadi noti nhengo yangu inenge ikaomarara zvikachinzi ndivana kuti akatomboudza sisi wacho akamusira chimbomira mbicha mali chimbomira wakadai uda mukati kaiwe ndopane nyaya yakwani mazwa here papasataurwa ndikwasha mazwa zvitaura nokukwasha we azoenda mukadzi wangu mbele kundiraiti mamusoro edari imba imwana wangu anaibvira yataruo chairo simataura mwana achitaura bva achienda ngadi akasiya imba yake asati ane mwana akatombotiza akaya kwambuya wake kumusha uko ambuya akafona ndoziri kuno ikati mwana ngaadzokere nekuda kuti kutanga kuemba zvinopera amboshingirira saka wada mwana asatiudze kuti ndozviri kuitika pamavo ndavaya naye zviri kwarakana kukuirana kwako vazimakuirana kwei muri kumba mukadzi wake ane hanzi ndikukupa mukadzi wakana kuirana kwei mana chakaipa chimbobva ipapo to chimbobva inopa hai wegara ngave mukadzi wacho tinzwei ndima adzimai vapukai pukai kuti anzi adzimai ande kumba sikonzera ndezve unozanizita Paulina Chipuku. Zikonzera Emugaro wandaita ngosingandifadzi. Muudze katinzwa. Adakenda nemi muudze ika. Ipapa ndizoenda kumba. Ndakangenda garwa musika. Ndachimutandikira foni. Foni handizoti pana aitungoti pamwe tutara nevanhu vandaitara navo here handizivi. Ndopandikati foni handisukupa chaupanda pinzana nevanhu vandotara navo. Tapedza kudaro akanditi iwe unobata foni yangu. Saka chindipa foni yako nokuti unobata foni yangu. Ngati foni handisukupa chaupanda pinzana nevanhu vandotara navo. Saka akabva saka pamubhedha pane mubhedha nechibage ndopakabhandisa chibage abva anondicross akanditsamira mutsipa. Takabva tadonha tese pasi tabva tatendera kuseri kwewardrobe zvamwatosvika pamubhedha wake pane puranga rakatotsemuka achindikwira kubva kutsoka nezvigokora zvake izvi zvimakumbo achindikwira nemusana. Asvika pamutsipa apa akandigarira maoko angu akadai akabata mafoni anokwanisa kuita sematora. Ndakazopa foni yake ndabva ndabuda panze nefoni yangu ndabva ndaisa password ndichidzoka mba zvikanzi ndipe macontacts angu anga ari mufoni. Ndikati macontacts ndichakupa. Zvikanzi saka ndingoita nditi blokera yacho ndabva ndati ndikubvisire password yandaisa. Ndabva ndabvisa password ndichimutambidza foni iyi akaita zvakaita pafoni iyi ndatarara. Funga takaita svondo rese tisingatombonirana ipapo. Kandopa ndikatana sisangu vachinga vabva kunga vabvawo. Kurisei kumba kumba kusibhosisi simusipa wangu kuita kurwadza chii ndabva ndatsanangura sekutsanangura kwandakaita. Saka vabereki ndasina kubvina ndavatsanangurirawo because zvoitika kumashure ndeti ndakangoudza vabereki uchingotaura vabereki vaibva vaiti aivagara kumba kwako uchingotaura aivagara kumba kwako. Saka vapedza ndamuna angonyarara. Saka ndakati vabereki ndovaudzirei. Saka ndakatsana sisi vangu ndova ndaitaura navo ndakati sisi ndozviri kuno kuti mutsipa wangu kuita kurwadza apo sisi angati kuna mama ana mandopoka toti zvanyanya chimbonotira mwana tese timuone. Ndopakabva paya ndokuya kuenda sisi wangu kuti ndizoenda kumba. Ndaenda kumba ndakapa 2 weeks ndikati kudzoka after 2 weeks. Zveshuwa ipapo ndakazobva ipapo ndichienda ndakati mumwoyo mangu ndaita aiwa zvavharana handisi kuita handisi kudzoka but iye ndakamuudza kuti ndiri kudzoka. After 2 weeks dzakwana murume arini ndikati iko kwandichauya zvikanzi sei. Ndikati patakagara tichinetsana pakaita sei nai pakakwana. Mubvunzo wakatanga kundibvunza akatanga kundibvunza kuti pfuma yakasara pandakakurora ichaitwa sei uye mwana wangu ari kuitwa sei.
pane kuti aninyengetedze kuti dzoka mukadzi wangu mbakatanga kubvunza kuti pfuma yakasara kuitwa sei. Ndakati mina chanobvunza varidzi vechina varidzi vepfuma. Shuwa ndakabvunza na baba ndandosva tamukwashoyi ati pfuma yakasara kuitwa sei handisabvunza pfuma. Zvadzaiwa zvaabvunza isu anofana kubvunza ani dombo wake. Ndomutauro wataita. Saka pafona ingoti akauya udzokera akauya utiona udzokera akauya utiona udzokera. Zvimambazo kada saka dhera asipedzera kuuya. Kuchweshe kuti azokira dai. Akauya anofunga atosva message namai. Kunzi takamirira ini mhuri yanyiru iriko. Shuwa akasvika semusvikiro anoita mazvese. Akataura nababa, ndakaona ndanzi mhuri yangu iriko. Baba vakati ataura nemhuri yenyu, kuira nemhuri yenyu ndokunoita se munozotudza kuti maronga kuti udi. Shuwa akandichedza tikataura. Ndikati aina andikuita se andikudzokera. Sei ndikamuudza ndikati patikagara kukaita se pakakwana pangafundzo pakakwana zvinodhana chada ndaneta. Ndopakati wow. Saka alright, saka ndopakadzwa kuna baba. Akabvunza atezvara vake direct kuti pfuma yakasara baba iri kuitwa sei. Uye mwana wangu achadzidza kupi? Andira mwana chengetwa kwa atezvara. Wakataura zvakataura baba akasvika pakuti nyanya achaigwanisa. Endai kwaambuya venyu. Shuwa tikaenda kwaambuya tikasvika tikataura tikatadza kuita sei? Tikatadza kuidzana. Tadzoka kumba. Takangodzoka kumba ndikurara ndipinde mangwani. Arara kudaro kuseni akandibvunza kuti une change ye $20 here ndikati change handina. Zvinanzora ichi. Ndifunga 6 o'clock dzakazokwana ngabuda kumba aenda kumaraini. Pane kwavaisvikira pavaivazorora kwacho kunoita kubva musofa saka kuzoro. Pari kana ndikati baba kuna she vaenda kupi zvanza baba kuna shandisi kuziva. Vana vangu vari kundo pakati avakwidza vakadai. Ndava ndafona. Ndifunga nyaya ndani ndikabva kumba kwake November kusvika timuna hapana aiziva kuti takanetsana iyi. Ndakangoti hapo akaita se akabuda. Ndoba ndikati mama mukunosvika mukwashenyu ezvino tachasvikotaura kubvunzwa zvinhu zvinandibasa rese. Ndakabva ndamufonera dzoka kuno chinji naiwana kekutanga kechipiri kechitatu munhu arikuresponda asingaite se asingauyi. Kusvika ndazoenda ikoko ndakasvika ndakataura ndakati wakuna shewe kunota kuchedza kuti ndakangoti ndiri kuuya. Ndifunga 2 hours munhu asati auya. Baba ndopo kasvika kugumbo kati shuwa zvingaitwe nemunhu nemukwasha here izvozvo. Because achiuya akaudzwa kuti nyaya itsano hapana kuita sei hapana ari kuiziva. Saka zvozoti muzoenda kwaningi kuti mugadziswe nyanya azviite sei azviite because nyanya hapana kuita sei hapana ari kuiziva. Akadzoka zveshuwa ndikati handei kwadombo. Tiri murodhi mukuita kwadombo akabhatisa. Tatadza kuwirirana murodhi imomo. Ndokuenda kwakaita. Ndonyaya azoita kuti tiuye kumwe. Alright, tazvinzwa kaizvi. Wazvinzwa zvinoda nomukadzi wako? Wazvinzwa? Muri kuenda mese here? Yatomujekesera imwe. Handisi kuenda naye. Muchiri kumuda here? Handichamuda. Hamuchamuda? Anopihwa kupura musingamuda. Mupei kaguku. Unoziva president paya vanenge vachitaura kuti zvoto zvinomazira imofunga kuti his excellency vanopeka Uita noise. Akataura kuti Handirambwe Zvechihwaihwai. Saka ndofunga kuyankura ya endai asati ndakupa judgment ndakamirira imwe endai panze muri 2 nempamwe chete nakago boidismisa endai panze vese makada nzodzoka asi ndiri kukupai about 20 minutes udzoke aitaura kamboedza kutsetekudza pamwe musha kamboedza kutsetekudza kuti pamwe musha wavana ungamiri mukadzi arambira futi ati handichada murume handichada aramba mukadzi anzi handichabuda murume. Vana vana vangani? Mwana umwe chete akagara pakati. Tambotraya kutumira maloya panze kuti vakubatsire yemudadasi zvarambo wazvinzwawo toita sei amai?
Hapana chirebe changamire changozongo ninachirebe choti pafamba kwataita tesi time yakatorwa pane kamupfunzana kataita kachaita saka pamupfunzana kataita ito chiraramo kuzoti umwana ndaizoomerawo manjwa kuti yakanditi ukati azokutamba mwana ndese afokazomuona zvakanaka pandikazotaura naye tika chimbonikumbirawo mwana ndese ndimbomuona ukazovapira mwada kumuona aiwa ndati wazvinzwa here zvataurika kuti mukadzi akaanjada storo dzakawanda unotsvaka imwe storo kuti yokutenga wazvinzwa storo dzakawanda iwe sunungu kana kuwana murume rodiwa wazvisenura muno vakomana vapana musimu anaimbira mari mutemo wacho hapana chaukatombora wakutambira pamberi pamambo zvatopera pazvada kudzidzisa zvimwe zvinhu tezvara wacho uyatwa iwe chibaba iwe mwana wako okay kana uchitongana naatizvara iwe next time haufanira kugara pasi haufanira kungogara papendi nake urwamo wazvinzwa zvaunoona kare tinotaura sese mutemo yese kaucha ndiatoziva unofanira kubvisa $5 yokutadzira apo zvaugara ungotonga nauri papeji tsvaka $5 wozi mwana wako akakonga zomuona kana usina kuita zvakanaka tsika dzedu dzechivara chikaranga kurumidza tuwana iwewo zvinoitika zvigamuchira vana vanhu tinosangana zvakawanda ndofunga kuti patatanga kusvika pari zvino unongoona zvatiri kuita tiri straight hatina patinongonyengera tinongoda chokwadi vape $5 kutadza kwaito azowedzera zvimweni nguva mana iwewe kanitaure sasekuru mwana haana saiti kana akauya achikumbira achitidei mwana ndakumuona mupei akauya achida kuya kuzoonawo mwana ngauya achiona mwana uyu kana akaonawo mwana kana akamutindiwo kana murodi tofanira kubva panopara kuti tisimisi zvaita se chikwati chata chakarewa novabi yedu tipezana mawa chiendai ndapedza taura zvako unokodzera kukwira dare hauramidzi kuenda kukwira dare uye ukwire dare yafree amambo vanongotonga uye nenguva yakanaka